Ndibaze ndauri chokwadi padare. Ndibatsire ndauri chokwadi padare. Kunayo. Toda kutipa Veronica. Sinzane kuruji. Ndibaze ndauri chokwadi padare. Kwani kumunga kuwanda sikuwanda kadituije. Mai vanondivhurirwai. Pira idare nyaya makamuda kumuonere Veronica mudarama. Pamusoro yedare. Ini ndauya padare rino nenyaya yecustomary marriage certificate. Murume wedu akashaika tiri madzimai maviri ini namai guru wangu ava. Saka paakashaika murume ndakafonerwa kupensheni. Vachinditi murume wenyu anga akakunyoresai asi mai guru wenyu vane muchato 238 inobvumira kuroora vakadzi vakawanda. Saka munofanira kuti muende kucourt kuti munopiwa customary. Saka ndokuuya kwandaita pano basi. Mai guru ava kana mauya kuno kuzopuwa customary handiti mai guru ari kudei Vakanzi vanofanira kunge varipo pakoti vachitinesa kuti vanondiziva here. munovaziva here? Andivazivi. inzwa yakamba nyaya yekutaura panapa tisitaura nyaya dzekutamba ka hatitaura nyaya dzekutamba hatisi kutotaura nyaya dzekutamba. Kana mauya kuno mozvati muri kuenda kune vamwana baba nana mai vavo handiti kai mune dambudziko mumusha handiti imomo musarwisane. Murume akaendepi? Akashaika. But hondo ndoyaakasiya. Hondo ndoyakadii? Ndoyakasiya. Imi maiguru mapepa akutaurwa makafambisa. Imi mune vana vangani nababa? Voti havakuzivei. It's not a matter of kungofunga kuti inotaura kuti handivazivi muchato. Hazvisiri zvinhu zvatiri kutaura pano. Hatisi kutotaura zveshanje dzenyu muri tiri kutaura zvevana vakaberekwa nemunhu akafa. Yes. Vana vaakasiya nemukadzi uyu nevana vaakasiya nemi ndo vatiri kutaura munhaka yababa wavo. Vaishandepi baba? Vanga vari musoja. Imimi kuti ava muvatona kuziva vaudzei? Mai guru vanondiziva nekuti taisangana kuchipatara murume achirwara panhamo ndikafonerwa nemwana uyu ari papa Arlington achinditi dhedhe washaika. Tikaenda kunhamo ndikafonerwa kuti nabamunini achinditi mukoma washaika. Ndikati ini ndouya here kunhamo zvikanzi uyai. Tatiri kuda mai kuri watu vane vana imi mune vana. Nyaya yatiri kutaura haisi yenyu vanhu tu. Muri kundozvanda kutaura ndiri kuda baba vana vakaberekwa namai vakuru vanoziva here vana vababa vavo vamakabereka. Kana tasvika ipapo ivavo vakomana ivavo vakuru ivavo nevasikana vakuru ivavo vekumba kwamai guru avo ndo vanobatana nevana vababa vavo voita zviri kudiwa kuti zvinge zvichiitwa kuti ivo taski yavo kana paine mukuru aripo ndeyekuchengeta vana vababa vakasiyiwa nometa vakaberekwa nemukadzi upi. Handi munobanzwa? Nometa vakaberekwa nemukadzi upi vakadzi vababa vavo ivo havapindire daka kana kuti shanje dzekuti baba vedu vakanga vakatora umwe mukadzi. Hazvisiri izvozvo. Vanopindira pekuti vana vababa vavo vanovaziva here. Vane mabirth certificate here vana anodedza zita rababa vavo here. Ivo vana ivavo havavazivi here vana vacho. Ndidi kutonga imimi mama imi ndoimwe nyaya tatanga nayo panapa. Munhu ari kungomhanyira chete kuzvinhu zvababa vaya. Hazvisiri izvo zvatiri kutaura. Baba vakasiya vana, vana ivavo vari kurarama sei? Vachararama sei? Handiti mapo.
Ndiani kuvana vachona kana muchiti vari panapa wamunonongedza kuti buya rako ndiye atibatsiri unonzani amai Arlington tibatsiri mwanangu nyaya iyi munovaziva remainini kuziva ndovaziva I'm sorry kukupinza mumafesi ana mai handizika but kutaura chinonzi chokwadi kana uri murume wasara pakadai handidika unenge wakarembedzwa kudai handidi nyaya yandiri kuda ndeye vana vavari kutaura handidi vavari kuti vakaita nababa wako unovaziva here hanzvadzi dzako kana kuti vaningina vako unovaziva here hongu mambo zvakatsanangurwa sezvazviri ndakangonzi vana varipo vamwe vekunzi vandinoziva neava zvikurorwa handina chandikaudzwa asi ndakangoudzwa nezvevana ezvino pano patiri vainzani baba akimpira akapedza basa rake handiti kunzwisa zvadoodori akasiya abereka iwe handitika nevamwe vano kutevera ndobva aende akanobereka vamwe vanao vakadaro handiti vese ivavo ndoropa rababa wako munoti ava ana mai vako avamo mauri saka basa hombe rawakasiyirwa nahakimu nderekuzocherechedza kuti mwana wese waakasiya pano handiti ararama here achiwana maresources ababa wake nenzira yaanofanirwa kunge achiwanikwa nawo handitika nyaya yatiri kutaura titaura nyaya yemamai pano tiri kutaura nyaya yevana vakasiyiwa naakimu kana akasiya vana vake akabereka nevava mai 10 vana akabereka kwamurungweni 15 vana mune titoedha namba kuti 25 30 40 basa rakasiya raitwa nani hakuna munhu asina kuzoenda kunozviitira zvinhu zvake zvimwe unosiya zvakadaro handiti zvimwe zvinosara zvakadii but hazvizinofa zvakadaro nokuti vasara vanokutangira kwawazvidii kwawazvisiya chandiri kuda kubisa ndechekuti hazvina basa kuti akimu akafa mamai aya mpakara muguva nenyaya yaakimu avaonani handiti iwe ungatadze kuona hanzvadzi yako ero asiyiwa naakimu nevamwe mai ungatadzere kunoona munin'ina wako asiyiwa naakimu mwana aberekwa mabirth certificate aripo ababa vako neniki handiti chandiri kukumbirisa shamwari yangu ndechekuti vana mama kana tasvika pakadai handiti zvimwe tinosiya zvakadii zvakamira tofambisa izvo nokuti chinhu chatiri kuda ndechichi ndimani pamusoro imambo wangu ndati ndiri ndimani mwana wamai vavo vechipiri saka inini ndangoti nditaurewo baba pakufambisa kwepensheni ndakaperekedza mama vana vese vakanyorwa papensheni ngozva ndiri kuda tete mukanditaurira nyaya yakadaro yakanyorwa chakangodzi vanokumbirwa vakanzi ngavaendese mabirth certificate saka zvese takaita takapedza wazvita shamwari yangu mukanditaurira izvozvo neni mapedzi handini mapanzo handipe customary law niki marriage certificate inopiwa pano iripo pano ndinopa pano handiti handipe customary law kurodza munhu akafa chichi chatiri kuda ini ndechekuti vana panofanirwa kuti panoitwa zveestate pana anenge akuitungamira wemuhukama ndiye panozonogorewa zvinhu nekudii zvinenge zvaakupiwa kuti umwe neumwe asara akabata chake handiti avo vakatoita upenyu hwavo nemurume wavo vakaisa muchato handiti wapona isusu hatina simba rekunopinza umwe munhu pamuchato iwoyo handiti wapanzwa simba redu riri pekuti mai mungaramba nenyu vana mai handitika but pane vana vakaberekwa muchizotaura zvenyu zvamunotaura handitika
mai ava nevana vavo, imi nevana venyu. Handizvo? Mwana wamai avo tikavatarira ndindo vadiki, vane vana vanove vadiki kwamuri. Handizvo? Tikatarira pamabenefits kana tichienda kutemo yehurumende, vana zvichida vavo ndokuchine vana vamwe vari kuenda kupi? Kuchikoro. Handizvo? Kunonzi vana vari kuenda kuchikoro, uyu naningi. Iwe wakaenda kuchikoro, sekuenda kwakaita baba wako, haungarambi kuti munin'ina wako kana hanzvadzi dzako kuenda kuchikoro. Handiti? Atirwe daka remamai. So kana matitaurira imi mai tiudzei vana vakanyorwa here mazita akaenda kwacho kwaanofanira kunge achienda. Dai maine. Vakanyorwa. Pension. Ndizvo zvinofanira kuitika. Tine imwe yakafanana naiyoyo tikazowirirana taona kuti ko kana vatete ava vari kutungamira nhau yeestate yavanzvadzi vavo ichibatanidzwa kuti vari kunotsvaga kuti hanzvadzi yangu yakabereka nemukadzi uyu, ikabereka nemukadzi uyu, vana vese ivavo vatorwa vabva vaiswa musema under one umbrella, kuratidza kuti murume uya akaenda uya. Handitika ndiya ava havana chavo ava muningi umo, havana chavo, vatorwira nyaya yevana vadiki futi venyu vamwina wenyu. Ndopo mabeneficiaries mazhinji kuzvinhu zviri kutaurwa pano. Saka hamugone kuti kana mamusingazivikanwa mumusha mevanhu, mozoti munhu afa ndopamaakuzonopinda mumusha imomo muchimukirimo. Hatigone kureverera zvinhu zvakadaro. But chandafarira ndechekuti uyu mukomana kana abatana nevanin'ina vake nehanzvadzi dzake, hakuna chinhu chakanaka saichocho. Kana pachinzi imi handimanzwa avo mati imimi ndo vakanziva uye kudare vatu witness kuti vanokuziva here kana kuti havakuzivei. Handozvomataura vataura kawanda vana kusikisa kuti handivadii, handivazivi. Ndikaona kuti ava imimi vanhu tu hatingataure nemi. Handiti takuenda kune mwana weropa akasiyiwa naAkimu. Handimukuona musikana uyu abatitaurira patakaona kuti takuenda kunoda mwana waAkimu. Handitika ndobva vatora mabirth certificate evanin'ina nehanzvadzi dzavo vadiki vakadii vakauya nazvo kwazvinofanira kunge zvichiitwa. Handiti kana taenda kuya pamuri kutya imi kuti zvichida munozosara panze, hamusare panze. Sei vana vane mabirth certificate raAkimu Safadha mother semi. Handiti kana zvine chekuita kupensions vanobva vati uyu mukadzi uyu ane vana ava, handiti ari kupi. Handitika munogona kusawana sheya yekunangwa nepensions zvenyu ndezviri, but munongoudzwa kunzi ndiyewo caretaker wevana vakasiyiwa nani naAkimu. Handiti chavanowana vanotiwana through chii, nokuti kana vana ava vakupiwa zvo amai, kana paine chinenge chichibuda chinobuda chichiti vari kuenda kuchikoro vanopiwa mari dzavo dzekuenda kuchikoro nepensions iwo. Handiti then kana muchinzi muri kusheyewa zvinhu, kana vana vaiswa parekodi raAkimu vanopiwa zvinofambirana navo zvichienderana, zvisingasarudzi kuti mwana wokwamaiguru ndeupi, mwana wokwamainini ndeupi. Handiti vanowana mashezi evana zvinhu zvichibva kuna baba wavo. Handitika saka kana vana ava vakanyorwa ikoko, iye zvino ngatimboisiyai yakadaro. Handiti isu tozopindira panhau yenhaka yekuti aiwa kavakomana munhu paanoshanda anenge achishandira chii? Mudzimai kana kuti madzimai ake nechi nevana. Handiti mudzimai, madzimai nevana. Imi mune kwamakagara here nababa ava muchiti apa pangu pandakasiyiwa nababa ndekupi? Munemba here yababa ivavo? Iri mustarangu. Iri mustarangu haisi mustarababa. Imba ichibva kuna ani?
echibva kuna Akim. Mapuwa vakaimba. Anoona kuti Akim was a very genuine person. Aita zvinhu zvake akawanda, but akaona kuti ndikasiya ndisina kupa amai ava accommodation yekugara, handiti havazowana pekugara. Ava aiziva kuti ndine muchato navo, hazvina chitsotsi, ndobva atora imba akakupai. Handimunopanzvisa ndimuri kutaurira inini ka ndimuone mufi kuti akanga akamira sei ndakumuonera pamunhu akakupai imba yaakasiya ati adzimai vangu kana ndazofa munowana pekugara nechinhu nevanhu tokuti akaipa here munhu nokuti nhasi uno tikatevera vapenyu ava mutaura kuti ngumwenyu akashata zvisingaite makumuipisa aka but ane zvakanaka zvaakakuitirai zvisingazivikanwe even nevava vakomana vana vachona havazvizive kuti mai nini vatori nemba yavo mai vadika yavakapuhwa kana kuti yavakatengerwa nani nababa vedu handiti havaite daka nemba iyoyo iri muzita renyu imi makabva mati isa muzita mavo isa pai muzita mangu shuwa ndobva isa muzita menyu handiti imba yacho iyoyo haisi yenyu imi nehama dzenyu haisi but mangwana inonetsa vana ava kuti withdrawe imba iyoyo kuti vaitore vana vake handiti mapawa saka toda kukuudzai uchenjeri nhasi kana makapuhwa imba naAkim amai hakuna chinhu chakakosha chinodarika itora handiti nhasi uno chamaakunoitawo ari kutanga kumba kwenyu kana kuti vana venyu handiti ka makuchinovanyoresawo pamba iyoyo yababa vanhu vavo kuti kana ndazofa ini hakuna weseine iyi anopinda paimba iyi handitika imba iyi ndeye vana vangu ningi naningi hatimatipowo vana yes vana ivavo hakuna anotengesa imba iyoyo handitika vese vanitopowa pana anodii saka pano patingauye pano tingakusiyei takuspoilai ipo pasati pane chinhu chakashata hamene nomusayamwa ndokuona kwandiri kuita tingaspoile nyaya iyi ichiri pakanaka pane zvino handiti mungadai muri kunditaurira kuti vakanyoresa vana vavo maiguru ina havana kunyoresa vana vavo handiti muri zvinto zvandiri kutaura patinotangira izvo ndepekuti vana havana kukonsidwa vana vasiyiwa Akim ane dzimba 10 asi vana vari kuzikamwa neuyu kuti varipo padzimba 10 paya havana tingada tiri kutasika uyu dhona kashamwari daka rishande baba vako ndo vakabereka iwe vakaberekawo chiendai padzimba 10 muone kuti yamunoti iyi ndo isingazave mumaziso menyu mutorewo muiti taipa vana vababa vedu nemi mainu handiti makasiya mapuhwa ngatini vana vakawana pekuti akaenda uko akasangana nenhamo akataura nabhudhi vake oti saka kumba kwakamira sei tete gara kumba tiri raiti zvedu but kwandaendawo ndokusina kumira zvakanaka mukwasha wenyu anetsa handiti ndoupenyu saka kana mamauya nhasi hatisati tasvika pekuti tingakupei customary law marriage certificate nekamura hapana patinokupirai nyaya iripo inofanira kugadzirwa nemuchato iwoyo handitika ndiwoyo wokuti wane vana accommodation here vana vaiswa here papensheni yababa wavo handiti moenda ava vakomana kana mazvara vana 4 nababa vavo havana pavanokurasana kuti mainini mbaya vavana basa asi vachibvuma kuti makabereka vana 4 nababa vavo hakuna zvinhu zvakadaro ndozvaungaitezva kuti imi amai hamuna basa iwe vane vana 4 vababa vako vamuri kubvuma kuti baba vedu vakasiya vana 4 vari kudaira ivo kuti ndakasiyirwa ipa nemurume wangu hapana pamungavarasi ndochikumbiro changu daka ranamai haripindirwe nevana munopanzwa zvinopa ngozi nenyama mumba handiti mapanzo
munhu akafa azive sekuziva kwaaita ari mupenyu. Handitika mukangovhiringidza zvinhu zvake anotsamwa, haana basa kuti uruwe ropa, haana basa kuti ndiye mukadzi wangu muchato uyu, aiwa kuri romu ndokwaanopinda. Handiti anoro saka mukatanga nekumuratidza kuti zvawakasiya tinodya nevana. Handiti vamunoziva kuti havana vapaperi, mukangoratidza mufi pazvinhu zvake zvese zvinofambira zvakanaka. Seizvo zvinokushuvira kuti zvinofamba zvakanaka. Pamusoro Yes. Pensheni wangu wakandipa tsamba yekastomari, saka vakati kana maenda kwamambo ndiwo achanokudhindirai kuti titange kufambisa nhau dzekupensheni. Kana pasina izvozvo maiguru vakauya vari vega hatikwanise kuvapa mari, imimiwo mukauya muri mega hatikwanise kukupai mari, saka panofanira kunge pane chinzwai manje, imi mataura zvakanaka. Handitika ndozviri kusunga. Kana muri kunzi kana maiguru vakauya vega, handiti maiguru vachauya kuno kuti mambo chiitai mapepa aya ngozukuka hapana chiri kufamba. Maiguru vakatosabhumita kudhara mapepa avo, vakasabhumita mapepa avo, asi hakuna chinoshanda. Kana muchiti imi ndakanzi ivo, kana imi musina hakuna. Imi pepa renyu rekastomari ramakapuwa kurukoti riri kupi? Ndichataura mai ava chapter 336 inonzi marriage registration, haiti marriage certificate. Dzevapa unaiva maiguru chaiva marriage registration, right? very good. Kana isiri marriage certificate, katiri kutaura ndezvekuti pavari kufambisa mapepa avo apa stage ipi kana vakanopiwa apa stage yekunoko yekuti imi ndimi chafinalize. kufinaliza kwedu ndokwandiri kutanga nako nhasi. Iyi confirmation of customary law marriage form ndo ikanyorwa here navo ivavo. Hanzi ndiyo yavanonyora, imi modhinda chidhinda. Hatidhinde zvinhu zvatisina kunyora, zviri wrong. Munopiwa fomu riri empty risina kunyorwa chimwe chinhu. Ndakapiwa mamwe nezuro Inzwai kai mamai kai, hatitoti nana chimbotaura nemi zvakanaka tozopedzera tasvika pano pakati. Makapuwa mapepa, iri pepa rakanyorwa kuti rakati. Iro ndakatangana naro kucivil court, iro rekudhara. Makaenda naro kucivil court. Saka nyaya haina kupera, ndopatakazonzi chiendai kwani kwamambo. Saka nezuro pandakadzoka. Chamuri kuti imi topana kudhinda chii? Hanzi munofanira kudhinda pazasi apo. Hatidhinde. Ndai unovataurira kuti vanzi namambo handidhinde. Alright. Anochatisa customary law havasi vanhu venyu vekuofisi kwenyu kwamurutaura. Ndimambo. Handiti mungadai mauya imi nepepa renyu richi fomu hazvisiri zvere muziyangu. Blank paper isu tinawo muno ndokuti basa redu. Handiti tikatumwa unzi dhindai papanga ndibhuti wenyu wanga chikunyorera izvi mapepa izvi. Tinoda chunhu chine mawitnesses. Kana chunhu chikanzi maiguru ava ngavavepo kuitira kuti zvinhu zvepensheni yenyu ivo ivafambire imi kufambirei. Munotouya mese navava vachipupura kuti tione mafirwa epamambo. Animazo hazvisiri zvinenge izvi. Ini chandinongokurudzira zvangu kuvanhu, dai tichiti paya patinenge tadanana nevaruma, nekuti varuma tona ndiso, dai tichingoziva kuti zuva rekufa kwemunhu rinosvika, taifanira kunge tichigadzirisa vanhu vari vakaiza. Ndopakakosha. Avo vanayo bepa ravo rinotaura zvakadai zvakadai. Imimi tinofanira kukuitirai bepa ravo. Isusu handitika but hatiriite bepa iroro kana paine chimwe chinhu chinomisa. Handiti mapanzo. Maiguru avo mati imi pensheni vari kuti hakuna chinofamba kana imi musati mazodai. Handiti ivo vakazviziva kuti hapana chinofamba ikoko, imi musati vachakuperekedza dende imainini tinodini
tinoitisa muchato wenyu wecustomary law moita samai guru nani samai nini. Kana mai guru ava vanga vasingazive kuti kuno mukadzi savataura but ava vanoziva vana baba vavo vamakabereka imi. Handiti pane chinhu chinofanira kubatanidzana kuti maona kamai nini muupenyu ndo zvinowanikwa izvi kana tichirarama. Dai musina kusvika apa hamaisvika kuti muvatsvagavo kuti kwanzi ngavandipupurire kuti ndiri mukadzi wezvino maitenge muchitizawo makadai muchitawo zvenyu zvamuri kuita nemurume wani wavo ivo vachiringirira izvozvo. But chandinokumbira kwandakudzorera nyaya kuvakomana. Yes. Situation inofanira kunge kuti murume wavo akasiya vanyoresa vese. Akasiya vanyoresa ikoko. Yes. Kana vachapiya vese handiti mai guru pavanofanirwa kuziva handiti ivo vanogona kunonoka kuona nekuziva mutemo kuti yakamira sei handiti munhu anovabatsira vana vavo handiti kuri zvinoshamwari tinogara pasi namuchembere mai zvamuri kuda zvemapenjeni nekudididini kana apa pasina kuningiriwa hazvidii mukutambisa nguva. Hapana pamuchanzvenga nyaya iyi baba vakatobereka namai avo iyo zvinopa mafomu aya kutaurwa pa izvi kuratidza kuti baba vakanyoresa imimi vakanyoresa kuti mai ninavo mai vadiki ava handiti zvamakanyoreswa mese iye zvino yakaenda arwari kupensions haana chaanobuda nacho imi mukaenda muri mega hapana chamunodii. Saka zvakuda kuti mubatane. Kana uyo achipuwa zvake anopiwa zvake zvisina kuinzana nezvenyu tozviziva. Uyo anopuwa zvake uyo opuwa chii opuwa zvake handiti makutorarana but ukama majauzonzi uyu unotongoti mazvidiro aunozviita iwe semwana wake ndo madiro aunotongoita mwana wamai ako nokuti mwana wababa vako blood is thicker than water handiti. Saka ndinoda kukudzoserai kumba mouya pano imi moga tisiri mudare haisi nyaya yekuendesana kudare tsironguningi maifanira kuuya pano tisiri mudare sekunge toda kuextota umwe munhu mushandisira simba tishandisa koti no hazvisiri izvozvo. Feya muri kumba imi kana maiziva kuti ava hamuonane navo ava vakomana navo ndo munopa mapepa alison amen. Ona mapepa mwanangu aya ndakaendawo kupensions nenhau yevaningi navakona kuri kunzi zvakati handiti ndokumbira kutaura zvinogona kuti remei kuti vatange kutaura nenyaya yekuti musi wakafast date vakauya vakakanda mabeki vakarara ndo zvinogona kuti zvitiremei kuti vatange vakaita sei vakauya nemabhegi adediti vanga vane 6 years vachirwara pa6 years dzekurwara dzose mainini hatina ngobvira takavaona asi musi wekufa mainini nabamini vari papo vakauya nemabhegi vakamakanda mumba vachimasiya vachivasiya vaita sei vachimasiya mabhegi vachimarama varwara here vanga vatofa kusvikira mabhegi musi wekufa mabhegi adedi akakandwa muguva neivava mainini nabamini vamarama mabhegi. Saka zvinobva zvatiremei kuti vazovatanga vanovatanga sei ivo musi wekufa vairamwa right. Mhosva ndo dzinenge dzichiparwa but kugadzirisa nyaya umwe neumwe angatongoona kuti apa takapakanya takaibopa nekumuswe handitika but hazvisizvo zvinotadzisa nyaya kuti dzidii nyaya yekukanda mabhegi muguva nembatya nechii handiti kana isiri polisi yekwapiri yekuvigana nayo imhosva inenge yaparwa handiti idzodzo ndizvamunzonzi munhu akaenda kwamoko akaripistwa namama kuti chipini chakadaro hachidi hachifanira kunge chichena but nyaya kana tauya kudaro handiti hadzidi kusangana handinondinzwisisa hadzidi kudii hadzidi kusangana
dzinoda kuuya kudare kunomakuziva mambo. Imwe nyaya ingangodaro ichinetsa ikuti tikamoyo kuti pakapasamba patya dzababa dzakaitwa izvi kwatiri hazviko. Nyaya tiri kuda pano kuona vanhu vapotera kuno kwamambo kuno pane zvikuru zvinenge zviripo. Ndozvandiri kuramba kuti aiwa mungadai musina kuuya kudare, mungadai mauya paushamwari tiri muno muofisi medu ndototi ataurai nasekretari wangu handiti votaura zvobuda pachena zviri kudiwa. Ndisipo indozongonedzerwa chetonzi tine pepa ravo rashaita rinoda kudii, rinoda kudhirwa handiti rinodedzera hama dzekumukadzi, hama dzekurume dzisingaitwe nevana handiti. Iwewe uri munzira yekuenda ikoko handiti kana nyaya hope kana paitika tinostika pakuti ngatigadzire dambudziko handiti. Tagadzira dambudziko mwana anobvunzwa odzoka handiti. Hapana asiri kuona kuti panoda mumwe pasvika manje handiti. Kana pasvika ipapo panomboshandiswa kuti handiti wazviona kuti panoda ini ndibadii bati tichikurumidza kudzokera kunogadzirisa dambudziko handiti. Vatakugadzirisira dambudziko vanini navako vaya nahanzvadzi dzako ziya kwete ava handiti wakaona mukangoziva izvozvo mukurarama tapedza. Saka ndiri kukumbirayo iwe shamwari yangu, baba munini vari kurehwa ndiani? Muri chii? Kana muchinzi baba munini, isu handina ana baba munini, ndina baba. Muri chii mumusha umu? Vapiri akipiri anditi amai vake amai vangu vangu so hamumo out from this ring, hamumo vana pamunopinda handiti mapanzo, hamuna pamunopinda pekuti munorhula kana kupa mutemo munyaya iyi. Chiripo ndechekugaidha vana sababa handiti. Ukama hwakakosha ndohwani hwokwamai handiti. Munobatanidzwa nezamu navapira, hamuna chamunozonopa mumusha mavo nokuti hamusi veropa ravo imwe handina kundozvautasamanyanga netsoko zvinhu tu zvakasiyana. But mune makumira manje muchimisirita vana vanoti handi baba, muchimisirita vana. Mbatya dzinotorwa dzemupi, nyambo dzava dziri kuna mai vadika kana dzava dziri kupiku dzinotorwa here dzichinoita zvokukandirana ndiwo baba munini vacho here vakaita vakasiya varamba kana dzakasara pamba taurai baba. Ndauti nditaure pamusoro pechitiko chakaitika kuvapiri. Ini ndanga ndiriko chimira sabamini handiti ka. Saka ava vekwadusu vekwadasu vakauya nehembe dzavapiri vachiti idzi ndo zvanga zviri zvinhu zvavapiri vachiuya nazvo mumusha mavapiri vachiuya nazvo. Saka vauya nazvo vapiri vanga vari kumba kwamaiguru pavakashayika handiti. Saka vekumusha kwamhuri yangu iyo kwamaiguru havana kuaccepta zvinhu zvavapiri kuya kwazvakaita. Handisiri ndega ndanga ndiripo, tine vamwe sekuru vaitungamira vanonzi sekuru Toda vanokwanisa kuya kana vanonzi chinzwai zvatoda kukubatsira so kuita kunge tisingade kuti nditaura nemi. Dare redu rino nderechivanhu handi mapanzo. Nyaya yandada yataurwa nemusikana uyu ezvinanzi unorasika ndapedzisira atsamwisana neni handipapazva. Nyaya yataura yakakosha kwandiri ndeyekubatanidza vana vababa vake naiwe. Hapana vari special pavana ava. Handimoni ndozvonda kutaura mukomana wangu wandoda kutaura naye uyu ndowandiri kupa shoko handiti. Chave chigondora chachimombe handitika. Mudzimu ukakupa ronda wati nhunzi dzikudya handiti.
kunzi ndiri mwana mudiki zvakaitwa nababa mangwana zvinokuchemedza nhasi unotichada kukupai mazano ngatishandei nawo handiti imi musainterfere nyaya iyi you are out of this vana ava handiti ka asi vari kuziva kuti muri baba vavo handiti chiro zvaari kutaura musikana ine aida kutaura kuti ari kutaura inzwai muruda kuzotaura ndati handisi kuda kuti mutaure handisi kuda mutaure because ezvino makunondirasa kundibuditsa munyaya yemamai aya nevana vavakabereka handiti ini ndati mamai aya vese handiti vanofanirwa kubatsirwa nevanhu vakomana naiye tete ari kutaura nevana vekumba kwamai ava vadiki ava vanofanira kugara pasi nokuti chinhu chimwe chete handiti imimi miromo yenyu yekubatanidza vana ava ndeyekungovati nyangwe pane zvakatadzwa handiti ka mai vamwe vataona pano handiti ka ndo vadiki sezvakaita vakachiramba kuti mai vakuru ava vange vachitaura muno mudare ava vakaramba kugara muchato ukachekwa ukazodai handiti tikati mai akacheka muchato ndiye akafa tiri kutaura zvenyu timune vana vangani vane vana vangani ndopatakutaura kana tichirodza vanhu varambana muno handiti kuti varambana baba vacho navapo mai avapo toda kuchaja vanhu dare roda kuchaja hatisonotarisa zvizhinji toda kutarika kuti iwe baba uri kuramba mukadzi wako but ukabereka naye vana ngataure nhau yevana vangani vana i4 vasikana 8 mombe dare ragona kufamba dii i4 vakomana 4 mombe dare ragona kufamba dii iye zvino nyaya iri pamberi pedu vana mama handiti ngaticheukei tese takacheuka kuchi kuvana ikoko kwane vana baba vamunofanira kupa mukana nyangwe imi muri vana mai asi mune vana varimo vave vana baba vemhuri dzavakabereka ndo vamaakupa mukana wekuvaudza kuti onaka mwanangu uya mune nyaya iyi yakuda tichigadziriswa uchigarai pasi mugadzirise nyaya iyi isi mozongotiudzawo panenge pakuda mai kana pari kuda vana mai handiti ndizvo kufambisa mapepa havangafambise vakagona anofambiswa neo but afambisei mapepa asina paanokudzoserai kumashure kana kuzove vasungwa munhaka tikaona vana vachirasa vamwe vana vanobatikana handitika ndafarira kuti takanyora mazita emhuri dzese nemabirth certificate avo tikazvisa kupensheni nyingi handiti bepa riri kutariswapo iro riri kuonekwa kuti ava mai avo baba kana kuri ikoko vakasiya vatonyoresa madzimai avo iwayo ari mangani ari 2 kunyange umwe asina muchato kana kuti asina registration yechichi zviri kutaurwa pano izvi asi akasiya ega agadzirisa nyaya yake nyaya hombe yandiri kuremekedza ndeyekusiya apa accommodation kuna amai sekutaura kwavari kuita hapana kana munhu asiyira vana vake musa wokugara chii chimwe saka nyaya yekupenshens kana avo vasipo hakuna chinofamba ndo zvamutaura imi kana musipo hapana chinodiwa saka munobatana chete munodzoka chete handiti taurai kuti ngotwaiwo kuzunguza musoro ini hangu ndimwana we100 dzana handiti ndidzevarora avo vekwapiri vana mai vavo baba vangu ihanzvadzi dzavo ini ndinovetiwa piri pedamoni vavarora mwana wehanzvadzi yeamweni mwana wehanzvadzi yeamweni mwana wasekuru saka imukamuona chii ndimai amweni
inini sekuona kwangu adai mavabatanidza munhu osituation inzwai kuvabatanidza kwedu ndokungawana munzwisise. Ukaona munhu chinhu chinopedza zvinhu shamwari yangu ukanzi murungweni kana asipo handiti autore mota iyi iwe uchifanira kutora mota iyi handiti unotouya kwandiri handiti ndizvo vamurungweni ndauya mudhara please motikari yedu kana ndimusipo iyi handingaitori zvemadaka edu kana kutukana nekumi please mudhara ndinzwisisei mota yangu yakutora matairi paya handiti totaurirana inini newe towirirana kuti kana zviri izvozvo munin'ina ngatichienda wabvumaka tiri kutaurirana tiri tuhanditi toendaka tikona mombe ndauya mukomana ndanzwa achiti matimi kana ndisina kuuya hangatore mota haya mupei mota akomana mupei kana kuti mupei mota nyaya iri pana amai vako apa vese imi varoora venyu nyaya iri pavaroora venyu ndeyekuti umwe akabata zvaakabata handiti umwe wakabata zvake zvaakabata handiti but kwavari kuda kuenda kupensions kuri kuti iko kana maigura vasipa imi hamuna chamunogona kudini kweivo vane chii chavangazoita kana ava vaudzwa kunzi kana avo vasipo hapana ivo kuti hapana chavanoita kana ava vadii vasipo saka vachabatana. Inini ndakutochemawo mambo nekuti inini chine vana vachiri vadiki vari kupuraimari vachiri kuenda kuchikoro maiguru havana vana vachiri vadiki saka dzimweni dzenguva vanogona kuti nyaya iyi ngaingoite sei ngaingorove zvayo yakadaro. Hakuna zvinhu zvakadaro ndokutuka ikoko kana mauya kumatare rambai makazvirereka tichienda pekuti tigadzirise nyaya dzedu handiti mambo zuva ratinouya tega totaurana uyaika chandaramba ndechekuti muite kunge muri kuvasungisa kuti endei kudari handiti inzwai zvandinoda kutaurirai handiti makwana tichakuramwai tokusiyai kuti endai munoita zvinhu zvenyu mega handiti teererai mashoko edu kana tichikupai njere dzinovanga handiti zvakaitika nekusaziva hatidi kuti titore mai ava kuita kunge tiri kuvashandisira dare kuti vabvumbe zvinhu zvavasiri kuda kubvuma handiti mapanzwa isusu tanga tichifungidzira kuti imimi sekutaura kuita mukomana wangu imimi ndimi muchati saka mambo hatizive kuti tingaite zvekuita sei kuti ini namaigura tiyanane chinhu chandiri kuda hazvisizvo kuti ndiri kuda zvekuti vanawo vachiri kuenda kuchikoro matambudziko angu ari pekuti baba vavo ndo vakashaika ini handikwanisi kuendesa vana kuchikoro saka zvinhu zvangu zvese zviri kumiswa nekuda kwokuti maiguru kana vasipo hakuna chinofamba ini ndoba ndiri kutiwo ko ivo vanofanira kudya nhaka yemurume wavo handiti saka musavatorere pfungwa yekuti vanogona kutora pfungwa yekuti nokuti hadhava haisi nyaya yekuti vana vavo ivo pachezvavo vari kuchengetwa nei kana vasina kupiwa mari yepenjeni yemurume wavo handiti makwa ndopanoda kukugarisisa mouya gogo munogarepi ndanga ndichikumbira ka kuti imi handiti muroranyina wenyu munogona kunge mwanga musingamuzivi kana kumuziva but musina kuitirwa zvinhu pamutemo zvinoratidza kuti kune umwe mudzimai nokuti kuno kuchivanhu kwedu handiti munhu kana akuda kutora umwe mukadzi anobvisa mombe handitika yekunosuma mudzimai but nhasi manje uya ifanirwa kuzviita uya ndobva aenda asina kuzviita handiti matare edu atiinawo atitonge munhu akafa handiti munhu akafa tinomutongera pavana vake handimapanzwa pachi pavana vake handiti ndopatinomutongera kuti iwewe mhosva yakasiya yaitwa nababa vako usati nokuti yakaitirwa amai vako saka isusu takaberekwa naamai ava munyaya yakaitwa nababa vedu hatimo
Handinopona ngozi kana youya yenyu imi muchiti makazondirwadzisa pakati baba venyu vakazodini amubvunze mufi, munobvunza vapenyu vaakasiya veukama nevana vavo vavabereka. Saka kana vakuita zvinhu zvavo handiti vanofanirwa kuzviita panogadziriswa nyaya dzemari nekuita sei handiti panofanirwa kugadziriswa zvakatadzikwa handiti chakatadzikwa chikasagadziriswa hapana kwatinoenda. Mutemo wedu isusu tinoti kana panga paitwa chinhu chaitwa pakaunzwa mari handiti ikaiswa apa tinobva tatanga nekuti baba venyu pavakatora mukadzi uyu havana kunge vakabvisa mombe yekusuma mukadzi uyu kuna maya bvisai $300 apa yemombe muipe mai ava, motora mbudzi $35 mupe mai ava. Mbudzi ndiye munongedzo kuchivanhu kune chinhu chinonzi munongedzo. Pese pamuri kuripa mhosva munofanirwa kutungamidza mbudzi kuti mbudzi yangu yemunongedzo iyi. Mombe hamusina kunge mazopiwa nababa vedu. Paina nababa manje nanasekuru nanani vari kutungamira matare ekubatsira vana ava kuti vana vavo ivo pasisina futi. Vana ndonomukirwa nengozi kazhinji yenyini nokuti ikamukira uyo anozviziva kuti ichoka takamboenda kwamambongezi tikataurwa nyaya iriko anokurumidza kuibhadhara yobva yapera. Ngozi haidi izvozvo, inoda kumhanyisa vanhu mumusha handiti. Saka handisvika kupedza nguva, ndaikukumbirai mhai nyoka huru haizvirume handiti. Tiende pekuti mwoyo wekubereka, kubereka kwamakaita uyu ndokuberekwa kwakaitwa uyo nevanhu handiti. Murume wenyu ihwani ndiye anokubatanidzai, ndiye anobatanidza murimi. Saka toenda pekuti chi ngatiendei tigadzirise dambudziko iri rirapa handiti. Tagadzirisa dambudziko iri, vana varipo apo ezvino yanozviitira zvinhu zvapera adzazva nemhuri yake kwaanoshanda achichengetera mhuri yake handiti. But mwoyo wokuberekwa ndowamutuma kuti anga ari pano achiteerera kuti mai vakaiswa kudai namai vadiki vaya nyaya yachona ndei handiti. But mutemo wedu wechivanhu woti ko mukazvinzwa muitei handiti mabona, nokuti havapinde munyaya dzenyu semamai avo. Vakada kubata uko ingozi, vakada kubata kwamuri ingozi. Uyu akada kuti ataure mashoko kwamuri handiti anotaura zvinhu zvisingazokufadza imi, anogona kutaura zvisingazofadza amai avo. Nhasi zvinogona kuzoveko pera handiti ove matambudziko. Saka toda kuti tigadzire nyaya yenyu panhau yekuti zvisare zvakachena kumhuri dzamakabereka. Tozviita rini? Tozviita rini mambo? Pamunoti mambo apo ndiye ndakasununguka, mouya tovharirana muno totaurirana, vanokumbira ruregero vachikumbira handiti. Toenda mberi neupenyu, nokuti tikati mamupuwe peje nemurume wenyu aishandira imi hazviko. Pejeni yababa veuyu yavakashandira yongozi yakangogara ikoko nokuti vakadzi vaya vaya havana kunge vachiwirirana kuti pejeni yavo vaipiwa. Gone kudaro totsamwisa muvi pavana vake, totsamwisa muvi wacho pamusoro penyu. Baba vakashayika gore ripi? Muna September. Izvo mungadai makatopedza, mungadai zvakatopera handiti. Saka toita sei mama? Makasununguka rini kudzoka? Ndeipi nzira yamuri kufunga
kuti mungade kuti nyaya iyi igadzirisike sekunzwa kwamuri kuita avo vachitaura kuti vakanzi zvakati, imimiwo makadai muchiti masvika pakati kufunga kwenyu. Pane estate kashamari noti mupesera maenda kukoti kakwaikoti meno ndokwa zvinoitwa nemaestates ikoko ndopanozotsvagwa kuti saka ari kutungamira nyaya iyi chiunganidza nofanira kuti zvidai nderipi wamuri kufunga kuti nyaya idzi mudzigadzire. Ine zvangu mambo handizivi kuti baba vavanga nechimwe chinhu, ndinongoti vanga vasina chimwe chinhu nokuti handina zvavakandiratidza kuti vanditengerewo kana vadii, saka handina estate yandingazive kuti vanga nayo nokuti havanga vasina chinhu. But kubasa vaenda Kubasa kwaese penjeni ndienda izvozvo handitika isusu hatisi kutaura zvedu kuti vanepa vane dzimba vakadeka vakadai, tiri kungotaura chete kana tichiti estate tiri kutaura kugoyiwa kwenhaka yemufi. Handiti isingati kana mukanzwanzi yapiwa ini moenda futi kukoti kunwa makapa kuningiya haasiri zvinhu ndezvanhingi chaichaiye. Handiti toda kungogara tangogadzirisa zvisipo hazvipo. Handiti pati penjeni yationaka ipiwei ipiwei inodya mai hurumende inodya ukavaramwira vanodya. handiti makwana idyai mari yemurume wenyu. Handiti ka ishe wangu inini ndingati pari zvona ndakagwadziswa zvakanyanyisa, saka ndanga ndichikumbira ndombozorora ndozvinomiri wangu unorwadza, ndombozorora kana ndazokwanisa ndogona kuti mwana wangu avaitira ndozorora zvaaamairikaikubatsirei munouya pakiwa vamoisa muchiguru chiripo motora $10 yenyu monodya ifi iri pari murume wenyu mukaramwirana zvinoora yeza kupensions fund yokumisiranywas fund kana kupedzera yakutekisa musara kusina chaminacho aise vana Ishe ndofunga pane pasiri kunyatsokubuda pachena. Mama kubva zvakatatu zvakashaya diti vanga vachirwara in and out. Kufamba zvakanyanya vanofamba neni. Zvichireva kuti kana ini ndisipo vanofamba nehanzvadzi yangu. Saka ivo pachezvavo kuti tivati mama vanonyatsokufamba havana kunyatsokusimba. Saka pavanga vachiti it's not like havasi kuda pension. Pakashaya diti ndindakatovaperekedza tichizosvika pakunonyora. Mama vanofamba vanogona kuzvifambira kunge vaine munhu akavatakura. Kucrossa road chaiko itori basa. Mama vane mazuva vachirwara. Titori mapepa ekuHarare hospital. Saka kana vachiti zvoni muchovabvunza kuti vanouya rini, vanenge vachitarisa kuti anenge ari free pakati penyu anokwanisa kuwanika rini. vatete zvida kukubatsirai muupenyu. Nyaya tiri kutaura pano ndevaningira nehanzvadzi dzenyu takaberekwa namai havachipedza vamunofanirwa kufarira kuti vanofanira kuenda kuchikoro. Takatovanyoresa papension nerudo ishe. Takatoti first day chingopedza kunyora handitika tikatotumira death certificate takati itaiso chiitaisei tikanzi zvese zvinofanira kuitwa pension zvakatonzi mwedzi iwoyo taifanira kutowana mari zvichingove kuti zvoni vaingofanira kuendesa chibirth chete zvese ndo zvatakaudzwa isu tichienda kupension. Saka tatozoshamisika ukamanzi zvine dispute. Takauya saka ivo patakaenda pension ikuramba kufunda unibhotobve mapananowana pension yababa kana pati because vese vari registered samwesamadocuments ava vakanzi namutorati amai vakaenda vapiwa nokuti vakanetwa under polygon system. Saka ngavauye tigadzire mapepa avo zvandiri kutaura nezvitwana mama kuti vatore mari yemurume wavo vadye vese vari norudye murume wavo. ndini ndinofamba navo ndo zvandanga ndichingoedza kutaura chete kuti ndini ndinofamba navo kana parinotobvunza kuti munhu uyu akanga aine vakadzi vangani. isusu patakafila hatina kunge taita sei takangofila chinyora mazita evana ndini ndakatobetsera mama ndosaka ndanga ndadaira. Saka handina kunge taziva chinhu
saka vanhu achingodaira pamama achiti mama vanouya rini kuti ndidaire kuti zveni mama vatadza kudaira nekuti vanga vakamirira kuti vabva vandiudza kuti vanorwara mama vataura kutadzanga hino asi chinhu chatiri chinhu chatiri kuita ndechekugadzirisa nyaya iyi kuti ifambe ndidira shamwari yangu chipfimiro changu ukanzwa uchinzi nyoka huru haizvo zvine zvazvinotaura nzou padzinenge dzichirwa dzinogona kutadza kukuvadzana idzi kati uswa nemiti imwe mapenenge chidii chiparara vana vari kuenda kuchikoro vaisei pfungwa dzenyu dzekuti zvichida imimi makawana mukana wekuenda kuchikoro baba venyu varwara handiti vanin'ina venyu vasazotadza kuenda kuchikoro nokuti baba vavo vakashayika baba vavo asi munhu womustriti aitengesa magwavha vokuti mari yake yemagwavha akatongoitengesa akatonoutengawo yatopera hakuna futi kwaanozodii kwaanozoiwana handi baba venyu vashanda muhurumende mune zvishoma zvavanofanira kuwana zvinofanira kubatsira madzimai avo iwaya nevana vakasara ndisingaverenge iwe handiti mari yaunofanira kupa mai kana uchida kuvapa $100 handiti uchaona kuti ivo vakapuwa $50 yavo kupensions kwavo kwemurume wavo ivo kana waida kuvapa $100 unonda toti chitora imwe idingi unopa vazukuru vangu handiti kana kuvaona vasvika pamba ukavapa mari kuti mama pandinovapa mari pega pega havatadze kuzoya kuno vanouya toda chemberedzi dzirarame dzichiwana mari kusapiwa chinhu vawane mari yavo yekuzvitonga muroora anogona kusazoda mai vapiwe mari newe zviripo handiti muchiri kuwirirana vagadzirisirei zvinhu zvinoita kuti vagone kumbozvichengeta voga vasati vasvika pavanokundikana paya pekuti havachisina chavanogona kuzviitira vega mowana pekuzopindira handiti ndochikumbiro changu nyaya iyi ngatinzwei ripoti yayo musi wa14 August kuti kubva kwamaita pano nhasi musi wa13 kusvika musi wa14 August mune chii chamamboita pairi zvinoratidza kuti maakugadzirisa nyaya iyi makatungamirawo sevana vamachuwa vaane ruzivo rwokuziva kuti chatiri kugadzirisa apa hachisi chekuti tiri kuda kufadza mamai aya tine vana vari mukati menyu akunoda kuti vaende kuchikoro mune right handiti yekutaura nezvamai ava kupensions kuti pane munhu uyu handitika vakamirawo sei panhau yababa venyu namai venyu handiti muchiita kunge mai ava musina mbobvira makaona uyu munhu uyu namai venyu handitika pana Akin vakamira sei handiti mukaona mangoudzwa kunzi aiwa ka vanhu ava vakarejistiwa nemurume wavo vese asi chakaitwa nababa chinhu chirivo ndechekusiya vasina kurejista mudzimai uyu kuna mai ava handiti ndoti chirivo muchetu kuchivanhu handiti kana ndakungonda kuroora ndinoregista mudzimai wangu mukadzi wangu saka ndada kuti ndiperere pano munyaya ika pane imwe yenyaya ndada ndiperere pane ino iyi kusvika musi wa14 musi wa14 teverai pensions ngachikumbira kuai kuti patinozodzoka pacho hama dzimwe dzinouya nadzo here sezvo vachigara kumusha yani ndati patinozodzoka hama dzimwe dzinouya nadzo here sezvo vachigara kumusha vakatobva kumusha ndivapiwa mauya navo hanzvadzi yangu nasisi wangu namainini avo inzwai baba inavo
Ndakuudza nyaya takatarisana nayo pano. Nyaya takatarisana nayo pano. Chavo kuzivinesa kuziva itofunga ndozvamuruka. Hapana asingakuziviya. Handiti kuwasha kana asina kuroora musha mungamuti munomuziva. No nyaya mukuona mai avachiti handikuziviya. Hazvirevi kuti havakuzivi mana mai avari papa. Zvino zvina kuitwa zviri pamutemo kwavanhu. Ndo zvavari kuedza kutaura kuti handivazive. Asi handiti kwati vanokuzivai. Saka tetangouya namai guru chete. Munouya pano kana iva vakomana vava vachitiudza kuti vasvika papi nenyaya chatiri kuda ndechekuenda kuti vaudzwe vazoone kuti chii chingabatsira. Afanazokupindura mambo manje touya mongopedza zvinhu. Saenda kure zvenongoita izvi manje apa mogadzira Ndikunzwa kurwadziwa izvo. Upenyu hausi hwedu Mwari. Ndikunzwa kurwadziwa izvo. Dai mandibvunza kuti chii chinondirwadza kuda maiti undorodza. Izvo zvindatambura ndakagara panzasi. Saka zvinhu zvacho wangondizorodza asi amai vakambondishushisa nemusoro. Ndakambombowadziwawo mbijaka. Vakandirwadzisa kubva pavaita nono ndaitakura ndichitakura musika chinoenda vanhu vakandirwadzisa munhu. Vachabhadhara gogovaurezi. Asi vakandirwadzisa. Ndikachengeta munhu wangu 6 years. Wetati mari kuti vanokupa mari papa. Akastroka. Ndikamubvunza kuti wauya kunoudze kuteikweiko. Zvikanzi ndihanzenda ikoko unochengetwa. Nosorufu vakauya vakatuka mama Handimboziva kuti sei tisinganyarane. Zvinotinetsa zvisingaiti.